Masangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Munozviziva kazhinji kana tichinge tabuda tine nhau dzinokatyamadza dzatinenge tasangana nadzo. Muzuva ranhasi tabuda takananga kwaRusape kuInyati Mine uko kwatanosangana naamai vandinavo panapa vanonzi amai Peshi vane mwana akashayika. Asi chinoshamisa panyaya yavo ndechekuti mwana akavigwa vasingazvizive. Saka toda kunyatsonzwisisa kuti chii chakambotora nzvimbo kuti mwana azonzi ashaya agovigwa amai vasipo. Amai Peshi makasimba here? Tiripo makadiwa nzvadzi. Aiwa tiri nani. Kuri sei kuno kwaRusape? kwaRusape kuri right. Chekutanga ndinoda kunzwisisa magariro amuri kuita semhuri. Mhuri yenyu yakamira sei? Inini ndine wana watatu wandakaita napedzisai futi. Musha kwawo ndekwa Mutare unoitwa kwaDerembo 22 miles. Saka takapesana gore rapera muna December. Bandabva ikoko ndichibva ikoko ndakabva ndine wana wangu wari watatu. Vanoti Patience, Precious pamwe chete na Peace. Muna March ndakaita problem yedzungu. Bandaadmitwa muchipatara for kwemwedzi ne2 weeks. Noti ndakabuda musi wa14 April. Saka wana wangu waina hanzvadzi yangu firstborn neumba medu. Ndopaakati Mukwasha chimbotora wana nezvinhu zvakatiremera. Mai wana hawasi kunzwa zvakadini Zvakanaka. Nekuti kubva kwandakangoitawo ndichibva ikoko baba wemwana wacho wangu asikafoni wangu asikatumiriwo chinhu kana kuita sei. Saka ndazobuda muchipatara ndopandakati kuna baba wacho ndakuda chinyi wana waramba nechinyi newana. Ndakawateera about 3 times kuno kwaMutare ndina hanzvadzi yangu. Taidairwa nabamukuru mukoma wemurume. Ndo wataidairwa nawo pafoni wachiti hamukwanisi kuona pane wana. Vana ava vakura sei mamizera yavo? Patience ane 11 years. Anosvitsa 12 muna April gore rineri 2025. Precious ane 8 years. Anosvitsa 9 muna June gore rineri 2025. Peace ashayiko anga aine 4 years 11 months. 25 January uno ndopenga arusvitsa 5 years dzake dzakakwana. Saka ndateera wana nahanzvadzi yangu. Bamukuru wakaramba kusangana nesu nahanzvadzi yangu wakati wana tsano endai kumapurisa. Inini ipapo handisi kuita seba, handisi kuuya nekuti muridzi wemwana hapo. Hanzvadzi yangu bvayati muri kureva kuti kana tichinge taenda kumapurisa kana pazori nechimwe chinhu chiri kuda mai wemwana kana muchaenda here kumapurisa. Nekuti inini kuuya kwenendaita nenda kuti isusu nemi titaurirane maererano nechinyi newana. Takatarisa zera rechinyi rewana. Akati inini handisitombokwanisa kuendai kumapurisa kana kuti mirai ndikupei nhamba dziri kushandiswa nababa wewana. Mukoma ndopa wakanditi mira ndifonere baba wewana. Ndopa akafonerwa achibva ati ndiri kubhulawaya handisweri nchiteedzera zvemahure bai nikaona wakabarisa munhu wana usina umuroora ihuri. Ivo vanga vasinawo chavakambobvisa kumba kwenyu? Havana chavakambobvisa hawatokuzivi. Handiswereri zvemahure bai nikaona munhu usina umuroora ihuri. Koma ndopa wakati nhai ofisa ndokumbirawo kubvunza chinhu chinonzi hure chinhu chakaita sei. Nekuti ini ndikuedza kuchitsvaga kuti ndichibatanidze ndichiona kuti chinhu chakaita sei handisi kuchiona. Mupurisa ndopa akati hazvinetsiba. Vanhu vemuri kuda kuedza kutaurirana nawo maererano newana ivo vari kushandisa violence. Itai custody. Zveshuwa ndakaaplya custody. Ndaaplya custody yaye yakadhirivharwa about 2 times kwaMutare. Musi wekutanga baba wewana wakauya kosaina fomu rawangu wasevha waina mukoma wavo. Wachibva wati ndinouya kukoti hawana kuuya. Musi wechi2 ndakasevhwa na anzani uyo wanoita zveanzani ndakasevhwa neanzani uyo anoita zvekusevhwa namessenger of court Dzobo wemuMutare ndiye wandakaenda naye. Takasvika pamba pabamukuru musakubvoma. Saka ndakasangana nenext door ipamba panogara bamukuru.
ndo yakabva yandaura ikati maipeshi muri kutambwa 10 noti nana bamukuru wenyu. Wana wenyu vari kugara paimba yepaseri apo. Bamukuru wenyu vari kunyepera yekuti havasi kuziva kuri kugara wana vari kugara paseri. Imba yaitogara wana zveshuwa nabamukuru imba 1 but wongo vari kuseri, ivo vari kuseri. Saka messenger of court akabva anditi isusu hatichaendi pana bamukuru wako, ngatitendererei straight pari kugara chinyi wana. Vatatenderera paipai tasvika ndo patakaona mukadzi yenga ari kugarisana nababa wacho ipapo. Zvikanzi vari kuuya, wakasaina zveshuwa kuti vari kuuya kukoti, asi wana hatina kukwanisa kuwadini kuwaona. Zvakangonzi wana havapo, hatina kukwanisa kuona chinyi wana. Dheti rekoti yari yakasvika, haana futi kuita sei kuuya. Kusvika kukoti kuya kwakanzi nyaya iri apa ndeyekuti zvaakutoitika ndezvekuti iwewe chisiya wana wapedzise temu nekuti wana wakutoenda kupi kuchikoro. Sasa disturbe wana kuchikoro, asi 9 December unofanirwa kutoura chinyi wana wako. Pandatoti andazvinzwisisa sezvo wana vari kuenda kupi kuchikoro, zvinoita kunge ndakuwavhiringidza kuti nhasi wabvapo wafutotanga kuita zvimwe zvinyowani. Ndazvinzwisisa. Pandatogara, pandatomboenda kuPlumtree ndichiita zvekuhodha ndichitengesa. Pandadzoka musi wa5 December Marusape ndo pandakatofona ndikati baba wapeshi ndiri munomu, ndoda kutaura newana wari sei. Zvikanzi wana pari zvinezvi inini handinawoba, wana ndakawaendesa kumusha wana bamunini. Ndikati wana ndakawaendesa futi kumusha kuna bamunini, ko imimi maigara nawo muri kuzvifambisa sei nekuti wana wangu wainemi. Zvikanzi aizvozvo wakutsvaga hazvinei neyoba, iwe ziva kuti wana vari kupi, vari kumusha. Ndikati aiwa ndinofanirwa kuti ndibvunze nekuti iwe hauna maiba. Asi dai kumusha kwenyu kuina mai wako zvenge zvisina dambudziko rakanyanyaita sei rakanyanyokura, ndaiziva kuti mbuya wane wazukuru wane wawo. Hino zvauri wakaendesa umusha wana wacho wakambowapo ani. Zvikanzi wana bamunini. Pandati zvikanzi pandafonera bamukuru ndikati bamukuru nendiri kukumbira kutaura nechinyi newana. Zvikanzi amirai ndikupei nhamba dzabamunini vari kugara nechinyi newana. Bamunini waibva ndasenderwa nhamba dzavo, bva ndawafonera. Bamunini makadii, tiripo makadiwe, ndimaipeshi. Alright maiguru zveshuwa line handiri kushandisa inyowani, nhamba dzenyu nendini ndendisisina ba. Alright ndanzwa kuti ndimi mumbori nechinyi, mumbori newana pari zvino. Zvikanzi wana ndinawo nendiri kukumbira kutaura newana. Zvikanzi aizvizvi zvawapo ba waenda kuwasheni. Ndikati waenda kuwasheni, pane mwana ati akugona kuita washeni here paya. Zvikanzi watoenda kuwasheni, kana wauya ndichazokudini, ndichazokutaurirai. Ndati alright. Kuma4 ndopa wakandibhipa, mandaziva kuti wana wadini waapo panzvimbo. Mandatofona zvikanzi taurai napeshi. Mandatotaura napeshi. Peshi uri sei? Ndiri right mama. Kome maenda kuwasheni? Wakutogona kuwacha. Zvikanzi mama ndodini hembe dzemwana dzinenge dzichidaita sei dzinoda kuwachwa. Saka peshi yakabva takaochema pai pafoni. Mandatomuti usacheme bachipapure chinyi foni, ndichida kuedza kumukamfota pfungwa dzake. Ndo pandakapa akapapuro ya foni, pandatotaura napure ya pandakuona kuti mutauriro wari kuita pafoni aroradza kuti munhu arida kudini, arida kuchema. Pandamuti ipa peace foni, pandataura napeace. Pandatomuti izvi musachanyofunge zvakawanda because pari kuvharwa zvikoro neweekend, ndiri kuuya ndichikutorai. Zvikanzi alright mama. Pandatokata foni, ndo pandakafonera baba wacho ndikati iwe ndine information yandiri kupuhwa nevanhu vekumaraini kwenyu ekuti wana kugara zvakadini zvakanaka. Ibva kubulawayo kwauri uende undoone wana kuti wana vakagara sei. Kusvika pari kuvharwa wana wechikoro ndoende nditore chinyi wana. Ndo paakabva anditi wana zviri zvekukupa wana handikupi. Kana uchitotora wana iwe unototora zvechisimba. Wana handitombokupi zvako zvekuti uri kutaurirwa newana kuti wana wakagara sei ndezvekunyepa. Hapana uzomboita 2 days. Makusena acho information yakabva nekuna sisi wangu wanogara kuguta urari. Sisi wakafonera muzukuru wangu ari Marusape anoitwa Kero bva afonera sisi wangu endoteedzana nawo anoitwa Neti. Sisi bva watuma mwana kumba kwandinogara, bva yabva andidaidza bandaenda kwekwi. Ndo pandakatoti 5 o'clock dzino muri kundidaidza kwakanaka here zvemunenge makatosimba simba wani kochi. Ndo pakati amainini garai pasi, musatange kubvunza zvakadini zvakawanda. Ndo pandakabva ndagara pasi. Zvikanzi muri kudiwa naKero pafoni.
Vandakuedza kuzvibatanidza kuti sisi watuma mwana andaidza ndaya kunoko wakunditi ndiri kudiwa naKero pafoni. Chimbori chii chiri kuita sei chiri kuitika. Asi inini pfungwa yangu kuti ifungire kuwana hazvina kuuya sei ipapo. Ndakatofungidza kuti pamwe maybe kwanzvadzi dzangu kuna nasisi asi kune munhu aita accident ari kutyisa kuti wanditaurire kuti chii chadini chii chaitika. Pandatogara pepe ndiri kuzvibvunza mumwoyo mangu kuti ko chii chiri kumbonyatsoitika. Kero yandopa akabva angufoni vanditi mbuya muri parisefi here. Ndikati nditori parisefi kunei. Zvikanzi ndoda kuti hana yenyu isimbe vakatafona. Ndakutoedza kubatanidza kuti hana isimbe ko chii chakuita kuti munhu anditaurire futi zvakadini zvakadai. Chingwangu abva afona zvikanzi mbuya nyaya itori panapa yakuda kuti imi muite strong nekuti nyaya itoripo haisisina kumira zvakadini zvakanaka. Sekuru Pisa wari kunzi wafa nhasi makuseni kuma3. Pandati zvikanzi panguva yacho ndakati ndodhirama iri nekuti wana nezuro wacho nendabva kutaura naye ndodhirama iri. Pisa angonzi afa ndikuedza kuda kuzvibatanidza kuti chinyi pandatoti alright. Saka kuseri kwefoni yangu kwekuine airtime yange idini iriko. Pandatotora airtime iyayo pandatojusa ipapo pandafonera bamukuru ndikati bamukuru makadii. Saka ndiri pedu makadiiwo. Ndikati wakadii wana. Zvikanzi wana wari right mainini. Wana watori right asi inini ndiri mukombi kuenda kumusha ndichazofonera endadini ndadzika. Pandakuedza kuda kubatanidza kuti saka nyaya yacho apa yakambomira sei. Bamukuru aya hawana kutora nguva wakabva wafona wakati ane ndiri mukombi asi pari zvinezvi ndadzika. Pisa ashaika. Ndikati mati zvikanzi Pisa ashaika. Ndikati ashaika nei. Zvikanzi zvamakutotibvunza izvo zvatinei nazvo. Ndikati achitaurira iwo wabereki wangu ndione kusununguka kusimuka ndione kuuya kupi ikoko sinzi izvezvi ndiri mumaoko ewabereki wangu kumba kwedu kunoko. Wakabva watanga upopota pafoni. Wakati isusu hatina nguva yekuswera kutsvagana newabereki wako ba isusu iwe tsvagana newabereki wako nekuti mwana afa ndewako. Asi pamanga mataura naye the previous day akambengakudza here kuti mama ndiri kurwara kana kuti hapana kana kurwara. Vandati zvikanzi saka sisi wakabva wabvuta foni wati bamunini komatauriro rudziya makuita sei amakuita. Zvikanzi maiguru ndipei foni dzatsano nditaure nawo pafoni. Munongozwa kuti kana munhu uchitaura unogona kushaisha kudini kutaura wakugadzirisa kudini kutaura kwawo. Ndopa wakafonera hanzvadzi yangu hombe. Ndopa wakawati sekuru dzatiputsa mwana ashaika. Ungana ikoko kuti ukutumirai mari yebhasi yekuti muuye kuno zvakawanda tinozotaurirana madini masvika. Wachingoti katei foni ndakabva ndafonerwa nemwana wabamukuru wekumba kwawo ikoko asi ari wekune imwe imba yekumba kwawo ikoko. Mbva anditi mama zviri kuitwa kunoku zviri kutotityisa. Pisa ashaika but guwa remwana rakutochirwa. Pandatoti iwe uri kutiko iwewe. Saka ndozvendiri kudini zvandiri kutokutaurirai. Bamunini hapo baba wemurume wangu inini ngasipo ingarubulawa. Ndopa ndakati zvikanzi chinguva ichocho ndakabva ndafonera futi hanzvadzi yangu kumusha ndikati mukoma ndonyaya iri kuita sei iri kutaurika. Zvikanzi alright mira ndimbotaure newamwetu unoti topafambisa sei. Pasina kana 15 minutes pakabva message iri mufoni mangu ichibva yakanzi mama guwa remwana rakutopera ucherwa mwana oenda here musipo dzedza kumapasti 9. Ko zviri kumbofamba sei. Ndopandakatobva ndatosimuka ndatoendawo mbabva ndachinja ndatora mari yangu ndaisa kuseri kwefoni ndatora hembe yekuchinja ndatosimuka nguva yacho ndapinda mubhazi. Hanzvadzi dzangu dzakazondifonera dzichiti simuka tataura nasisi wako rumbi wari kuguta urare kuti wafambe waende ikoko munhu usasvike uri chinyi uri wega musvike mese. Ndikati ndatosimuka ndaamubhazi zvikanzi enda because izvozvi zvipe tichada kuuya kuno kana kuti kutimirira wakomana uri kubva kuHarare is too late nezvakutoitika zvacho pai paground because isusu taitofungidza kuti kuma2 tese tinenge tasangana marusape tofamba tese ka1 tosvika tondonzwa zvadini zvaitika but nezvakutoitika zvacho hazvisi kuchatipa mukana upi iwo.
Saka Kero akabva afonera bamukuru Peter. Achiti ko muri kuzvifambisa sei? Ndopa wakabva wati hatimiri kuiga mwana baisu, mwana afa hasi wangu. Ndiri kutoiga mwana because mwana afa ndewedu isusu. Ndiri kutoiga mwana handimiriri izvozvo ba. Ndiri kutoita chero zvendinenge ndaita ndokasika kudzokera kubasa rangu inini. Kero akati endai munomhangare nyaya kumapurisa kuti tine mwana afira pai mumba, mwana atorwe nepolisi. Aitwe postmortem, munhu wese aziva kuti chii chauraya chinyi. Mwana zvanzazve mutotaura zvitori zvenyu, isusu totoita zvatagona. Kero ndopa akanditi mbuya fambai muende. Wanhu vari kwamutaro ukoko varodza kuti pane zvinhu zvavari kuwiga zvisiri kunzi zvibude pai zvibude pacheni. Ndikati ndiri mubhasi Kero. Wakazofona ndapa 22. Wakati maapi? Ndikati handa kusvika ene zvipakuda 15 minutes ndinenge ndasvika. Zvesho ndakakwira ndakasvika bva ndaburuka. Ndichingoti burukei kombi ndakabva ndasangana nemwe murume akanditi maipeshi wotosimba chaakudiwa izvizvi kuzvibata. Mwana wako asotofushirwa kare. Mwana wako nendinaye nezuro kuma4 pamba pangu achitotamba newana asina kana problem. But zvatoitika zvacho zviri kutotinetsawo kana nesu. Asi mawigirwo aitwa mwana wako ari kutirwadza nekuti pabviswa mari yabviswa andotengwa sabhuku $95 kuti sabhuku agone kupa wanhu chinyi nzvimbo yekuwiga chinyi mwana. Asi mwana aendeswa asina bhokisi wangoputira negumbezi bwatondokanda. Ndikati matizwa nzi ndozvendiri kutokutaurira. Iwe svika uchitongosina chauri kudinako chauri kuziya asi zvakaoma. Kana isusu vanhu venharaunda tiri kurwadziwa nezvadini nezvaitika. Ndakafonerana nasisi. Sisi wakati ndakamira pagedhi pababa mukuru wenyu. Mandati amira ipapo ndiye ndikudini ndikutorei tisvike tese because road dzataibva nadzo dzakasiyana. Saka ini ndakatopfuura vandaenda vanatosangana nababa mukuru nasisi bvatadzoka tese. Zveshuwa tichisvika takangochemawo. Takaita kunge tisingaziwani ba nehama dzemurume wangu. Tichisvika ipapo takangosvika wangozvipindirawo mbabva tangozvigarirawo. Wana wangu bva wangouya wasikana wairi wacho wasara. Bva watotanga kuchema bva tatongonyararawo bva tagara. Chingwangwa ndopa wakati sadza iri tikati chikafu takaita sei takaguta. Hakuna kana mukoma wemurume kana baba mukuru kana ani kana sekuru kana ana akapinda mumba achinditi nematambudziko kana kutaura kuti mwana afa nei kana kuti zvaita sei. Sisi wakabvunza mai guru nguva ari mumba mukadzi wababa mukuru wahombe. Akati mai guru chii chambonyatsoitika pamwana zvikanzi inini handisitoziyawo ndiri kutaundi nguva yese. Ndakadzoka manheru. Baba munini wasvika pamba kunze kumapasti 3 dzemakuseni wachiti weimuone zviri kuita chinyi mwana. Tatosvika mwana atofa. Alright. Patagara hapana kana munhu akataura kuti chii kana kuti chii chaitika pamwana. Takasimuka kuma5 ndichienda pane mumwe mukadzi wandaitamba naye ndichiri ikoko. Ndakamukumbira pafoni ndikati atibikiriwo chinyi chikafu chinokwana inini nasisi wangu nemurume wavo. Matasimuka uma5 bataenda ikoko tidondotsvaga chekudini chekudya. Wana ndopa wakateera. Musikana wangu ndopa akataura ne11 years achiti mama takabva chikoro nemwana. Mwana enga ari kuenda chikoro pesa. Achitoti ndapeshi ndapasawo chikoro mwana enga aita number 2 kuchikoro kuECDA. Ndikati zvema ECD zvinenge zviine manhamba here. Saka nguva takabva kuchikoro takasvika pamba mwana akapuwa raisi. Achibva anzi raisi iri nderake. Mwana adya raisi rere usiku. Mwana haana kuziya nguva dzakatanga kuita mwana problem. Ani mwana akatanga kurutsa nekuchaya. Ndopa ndakamutsa baba munini. Mai nini wakati inini handina mwana pano, geza tsvina yemwana wamai wako. Inini handina mwana ari papi ari pano. Hamba ndatogeza tsvina yemwana bva ndatotora mwana uya bva ndamugezesa. Antarara. Ndopa akandimutsa akati peshi nyatsondibata zvakaita sei. Zvakanaka ndiri kuzviitira weti but handisi kumboinzwa kuti weti iri kubva kupi because enga akasotopedzisira kuitira weti mubhurugu aine 7 months dzekuberekwa. Handisi kumbozwa kuti weti iri kubva kupi. Asi ndiri kuzviitira chinyi weti. Andopa takamutsa baba munini kuti baba munini waimuone zviri kuita chinyi. Mwana ndopa kanzi chinja mwana. Mama ndaputiridza mwana nezvinodini nezvinodziya. Ndopa akati nyatsondibata zvakanaka because makumbo angu arikuita sei ari kutonorwa. Anzi chinguwa takatogara ndopa akapindura maziso kwabva angobuda furo mukanwa pamwe chete nekuzvimba dumbu nguva yacheyo.
asi patakadaidza baba munini kuti yaimuone zviri kuita mwana handopo wakasvika wachibva wati aho ndopa wakabuda wachena unodaidzawo namai guru aya pana mai guru aiti takasvika dziri kumapasti 3 dzemakuseni 3 to 4 ikoko ndopa waiti takasvika tichiona mwana adini atofa 10 o'clock unga watopedza kufushira mwana tarara makuseni wakangomuka wakapinda mumba wakati madzimbuya handi tinopedzise basa ratakaita nezuro isusu takangoteerawo nasisi wangu tasvika kuguwa kuya ndopa wakati wakanga wasipo panapa nezuro patakaita basa ratakaita panapa torai matombo mukande paguwa rechinyi remwana sisi wakabva wanditi tisu tiri kutaura but handiwo mataurira unofanirwa kuti dini kutiita wandikwenya hatinawo simuka ba takaramba takadini takagara tabva paya takadzokera vatangondopindawo mukicheni tagara mukicheni muya wakatanga kuburitsa hembe baba wemwana wakachichisvikawo makuseni achiva paatanga kuburitswa hembe dzichiita zvekukandwa hembe dzaita zvekukandwa takangogara takatarisa pachava patorwa mwana wababa mukuru zvikanzi iwewe Fiona mira satete ugowe chii mbatya akanhonga hembe unge nato dzimwe dzacho dzibva dzangopuhwa vanhu vakapuhwa ipapo vari 3 zvikanzi hembe idzodzo dzichisiya idzakadaro ipaiwa nasisi wacho vanozomanidzira vachiita sei vachipfeka isi takangodiniwo hedu takangogara takatarisa wapedza kuita zvinhu zvavo ndopandakati inini ndiri kukumbirawo wana wasara wacho ndiende nawo ndopa wakabva watanga upopota wakati wana havasi kuzoenda wana ndewedu wepano wana havasi kuzoenda kusvika hanzvadzi yako yakaunza wana panapa yauya ichitora chinyi wana ndikati zvikanzi ndikati raiti inini hangu handikakwanisiwo kuitira ichinyi nharo zvamataura itaise zvipi sezvo zvikanzi nhasi tiri pamba pedu isusu takawanda iwewe uri 1 wanhu 2 isusu takatowanda panapa izvozvo zvatisi kuzoita ndopandakati zvikanzi ndopakanzi dzokai kamubereke wamwe wana handina kudairaba ndakaramba hangu ndakaita sei ndakanyarara ndopakachinzi nabamukuru aya mai guru imimi ndimi munototaura nemunin'ina wenyu kaadzoka waya abereke wamwe wana sisi wakati inini pakudanana kwawakaita ndendisipo pawakanetsana usvika waparadzani ndendidini ndendisipo zvikanzi munin'ina wenyu anoshandisa muromo wekuti ndipei wana wangu nekuti hamuna kundiroora saka munhu hatumwi baunzenda unoroore chinyi unondiroore munhu hatumwi baizvozvo muromo iwo wantaura hautaurwi nemukadziba inini bva ndaramba hangu ndakadini ndakanyarara ndopa wakatiti itodzokai mugare handina kudini hangu ba handina kudairaba ndakaramba ndakanyarara zvikanzi taakubura raisi muende mamwa tii saka vanhu vangu vakufambisa mapureti awo isu patangogara chikafu vachasvika ndikati inini hangu ndakadini ndakaguta sisi bva wati inini ndakadini ndakaguta saka wana vasikana vakatanga kuchemwa ichisusu tidaenda namai vedu nekuti panapa patinogara zvakaita sei zvakanaka ndopakavanzi nabamukurupita vaya torai shamu kwete panapa pamusha pangu panapa inini nditori nemutemo wangu wepano pamusha panapa wana vanofanirwa kukurira panapa pamusha pangu panapa zvenyu zvekuti muda kuenda namai wenyu nekuti mawaona panapa izvozvo panapa hazvipo ba ndopandakati kune wana nyararai munopondwa ndinichaziya matorera nichakudini achakuitai nyararai kana zviri kutonzi muri kusara ita sei sarai ndichaona kuti ndichaita sei makatosimuka paya baba wewana ndopo wakateera ndopo wakanzi nasisi bamunini muri kuzviona sei zvaitika nemuzukuru wavo akati sekuru zvaitika chimiro chaitika panapa chiri kutirwadza asi zvaoda kuti imi mugare pasina mbuya muonesane kuti mozvifambisa sei kuti muzive kuti mwana uyu aitwa sei zvakaoma kuti mwana anowigwa imi baba wacho musipo mai wacho mudini musipo baba wapeshoya ndopo wakanditi inini ndikaita 2-3 days ndichateera kwarusape ikoko tigare pasi toona kuti teita sei maererano nechinyi nemwana toona kuti mwana afa sei kana kuti zvaita sei asi wana kana ndiri kufamba ndichange ndichifamba ndidini ndinawo ndikati ndikati imi muri kutoona zvitori nekodzero yekuti wana musare muinawo zvikanzi zvitori raiti kuti wana ndigare ndinawo vanatoti raiti hapana hapo chakadini ba chakashata nekuti ndenge ndiri kutoona kuti papfungwa dzedu hatisi kuita sei hatisi kuwirirana vandatobva paya vandabva azofona ndopaakanditi
ndaida kuti ndiuye kwaRusape but handisi kuuya because izvezvi handina mari. Bandati kwirai ndinokutsvaga munhu ndokwereta chinyi mari yacho muuye kuno kutoona kuti todini. Zvikanzi alright. Bandatoona kuti uku kungotaura kwekuti munhu akataura asi papfungwa dzedu isusu tiri waira hatisi kuita sei, hatisi kutonzwanana baba kufunga. Ndopandakabva kwaRusape mandauya kuno kwaMutare. Mandaenda paDiamond FM. Mandautaurawo nyaya yangu nana Tete Tendai. Bwandi transfer bwandi paDispo kuno kwaMutare kuRural. Mandaenda kuRural bandandoripota but still nanhasi nyaya yacho haina chiri kufamba. Mupurisa akapuwa nyaya yacho anogara ku22. Ndakatoenda ikoko about 2 times. Musi wekutanga ndakaenda handina kuwaona. Pandazoenda kechi2 neSaturday yapera iyi wiki yatabuda neSaturday. Ndopandakasvika kwekabva handiti ambuya nyaya yenyu iri tonetsa kuti ndoifambisa sei, ndoitangira papi, ndoiita sei because nyaya iri kubata vanhu vakawanda vechinyi veukama saka ndotoshaziva ndoitangira papi. Pandati zvikanzi saka china chacho ndakanga ndafona ndichitaura nababa wewana ndakatumira bhegi rehembe paChristmas. Abva angonditi ndariona. Haana kutaura kana kuzondipa foni ndichitaura newana kana kuita sei. Mandazofona ndikati handaidawo kutaura nechinyi newana. Bva apa wana waya foni. Wana wangu watiziswa kubva kwaDerembo waendeswa kwaChigodora. Bva apa wana waya foni. Mandataura naPeshi ndikati aPeshi muri sei? Zvikanzi handiright. Ndikati makagara zvakanaka here? Zvikanzi zviri nani mama. Ndikati zvikanzi ndikati bva matadzawo here kuti thank you mama matitumirawo hembe dzechinyi dzeChristmas. Saka pakabva pabuda izwi rekuti ungotaure zvisina basa pafoni paya. Bandatoti aPeshi papure chinyi kufoni. Pure uri right mama ndiri right. Iri sei holiday iri right. Vanzi nyarara pafoni paya. Baba wacho bva watora chinyi foni. Ndopo wakabva watanga kuti iwewe zvauri kuita zvese tiri kuzviziva wakaisa nyaya yako kumapurisa. Manje pane mupurisa panoshanda mari. Mapurisa ari kuita nyaya yako takaatenga pafoni paya. Vandati zvikanzi ndikasa asi inini handiyo nyaya yandafona ndichitaura. Nyaya yandafonera ndeyoti ndotaura nechinyi newana. Zvikanzi iwewe ndiwe muroyi. Kana uda kuroya wana wacho wese kuti wapere kufa, roya wese waita sei wapere. Ndikati ndaroya mwana futi. Mwana ari tondirwadza kuti mwana akafa sei. Pamwe haisi poison, pamwe mwana akapondwa. Chii chakazomboita kuti mwana awigwe inini ndisingazivi. Ndine believe iwewe wacho usipo usingazivi kuti mwana arwara sei. Unobhiriva sei kuti muguwa makaiswa mwana mune munhu here kana kuti hamudini? Hamuna. Iwewe nditi futi ndini ndakaroya. Ndipedze futi wese kuroya. Zvikanzi tiri kutozviziva zvese zvauri kuita nemapurisa. Manje ubudirira hakuna kana chinotombobuda kana wane ende wana wacho futi hautombowatori. Mandati zvikanzi ndikati inini asi handiyo nyaya nendadini hangu ndafonera. Mbozi nyaya nendafonera ndeyoti ndongotaura newana kuti ndinzi kuti wana wari sei. Ndopakatonditi aine zvinhu zvakatondipuresa. Kana watoita mari utenge mabhuku ewana nebhutsu. Ndikati aiyo handiunzi mabhuku ewana nebhutsu dzewana dzechikoro puhwa newanhu uri kuronga chinyi nawo. Haungati urida mabhuku ewana kwandiri nebhutsu dzewana vechikoro. Uri kunditi futi ndiri muroyi. Apa uri kunditi inini zvandiri kuita hazvina musoro. Saka communication yangu inini neyawapa iri kupinda papi. Inini kana ndine chandodawo pawana ndinichaziva zvandichaita sei zvandichaita kwete kuti unditume. Ndopaakabva ati manje mabhuku ewana kana utongori nemari unotongotenga because wana unenge uri kufikisa ndewani ndewako. Ndikati wangu futi. Asi mambonditi wana tinoita zvese chero zvatafunga wana iwawa wasi wako hatitorina kana basa newe family yenyu yakakura asi kumusha kwedu kwacho hamuna kana munhu wanowe munoita sei wamunoziva. Ndopaakabva ati nyaya dzenyidzi ndichazokufonerai. Vandatoti inini ndafona ndichitotaura nyaya dzewana. Nyaya dzisi dzawazotaura kupinza pakati wangopinza wako asi inini point yangu yandafonera ndeyoti ndotaura nechinyi newana ndizoti wana wakagara sei. Nyanzi wana ndiri kuti umbowaoni ndototiza nawo ndotoenda nawo kubulawayo ndakuona kuti uchawaona kupi. Ndikati zvikanzi Friday yacho makusei ndakabva ndamuka ndichienda kundoona mupurisa ari kuita nyaya. Ndamutsanangudzira kuti ndo zviri kuita sei zviri kuitika. Ndopaakanditi izvezvi tinosimudza mota tienondoona sabhuku. Akapa wanhu nzvimbo tinzwa kuti akazvifambisa sei kuti ape wanhu nzvimbo yekuiga mwana asina kuitwa police case, mwana asina kuitwa postmortem, mwana asiri kuzikanwa wanzi akafa sei. Bamukuru mukoma wababa wacho mukuru mumba mavo akabva andifonera achinditi
nyaya yako yawakaripota kumapurisa haibudiriri, haitombobudiriri. Tatozviziva kuti ongoroda kutinyudza but haibudiriri. Takatodhira nawo, takatobvisa $95 yekupa sabhuku kuti atipe nzvimbo yekuiga mwana. Saka zvatakatoita isusu takatoita ende hatisi kuzochinja zvatakatoita. Kana mafiro akaita mwana iwe usiri kuziva kuti chii chakaitika, isusu tiri kuziva zvakadini zvakaitika. Zvatakatoita ndo zvatakatoita, hapana chikutombochinja. Iwo hapana chauchakwanisa kuziva ende hauna chauchakwanisa futi kuita. Ndo pandakaona kuti zvikanzi ndikati maita basa nezvamadini nezvamataura. Zvikanzi totozviziva izvozvo hazvisi kutomboshanda kwatiri, hazvisi kutomboshanda izvozvo. Mandati zvikanzi saka ndakazotauriwa kuti tetendai. Ndikati tetendai nyaya yandakaendesa kumapurisa ndikuona kuti mupurisa ari kuita nyaya kana kuti gurupu remapurisa ari kuita nyaya akaita sei, akatengwa. Handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Ndopo wakazondisanganisawo nemi. Alright. Chekutanga amai Peshi, ndoda kuti ndine urombo nekushayikirwa nemwana nezvose zvakazoitika mushure mekunge mwana ashaya. Asi chinhu ndoda kutanga kunzwisisa ndechekuti zvakaoma sei, nekuti tinoziva tese kuti chinhu chiri pamwoyo wemukadzi wese mwana wake. Imimi moseparetiswa nevana venyu nemunhu ari kukuti uri hure, handina mari dzandakambokubvisira kuti ndikuitise vana, oramba futi nevana ivavo. Semunhu kadzi munozvitambira sei? Zvakaoma sei kwamuri? Inini zviri kundirwadza hanzvadzi. Ndosaka muri kuona kuti kumashure uku ndakamboedza kuita custody yekuti ndikwanise kuteera chinyi wana. Kusvika zvasvika pazvasvika, kusvika mwana watosvika pakushota. Inini shungu yangu ndiri kuda vana vangu ndigare nawo, nekuti ichokwadi haana chaakabvisa. Ende kana kumba kwedu chaiko haatokuzivi. Kunze kwangu inini ndinoziva kumusha kwani kwawo. Saka ndiri kuona kuti warida kutora advantage yekumbunyikidza wana kuti wavatore zvechisimba, wasiri kuita zvinhu zviri pamutemo. Nekuti inini kana ndiri kuti ndoda wana wanowiga, ndoda wana wanowiga. Ende wana baba mukuru wanotozviziva kuti ndo chimiro chidini chiripo. Even iye sabhuku wachakawa panzvimbo anozviziva kuti ndo chimiro chiripo. Because ndakusimuka ikoko ndakamutaurira kuti makore ese takagara so. Asi murume uyu angotanga kuti inini ndarota hope une boyfriend. Asi inini handitorina nechinyi neboyfriend yacho. Haana kana musi wakandibatira message mufoni kana kundibata ndine chinyi ndine boyfriend. Asi ndiri kuona sewei yekuti arida kubva pandiri nenhau yekuti haana kunge akabvisa chinyi mari. Akatiza zveshuwa akaenda kundogara nemukadzi wake wenga akugara naye nezvawakatodhivorsa futi. Saka inini shungu yangu ndeyekuti wana wangu dai ndakwanisa kunge ndiinawo. Chandinodya, pandinorara, kana tikarara nenzara torara tese. Ndisina mari yechikoro yewana ndonyazoti nhasi handina mari yekundobhadharira wana wangu chinyi chikoro. Wari kuenda kuchikoro unondokumbirawo kuna headmaster zvinoitwa nevamwe. Tisina mari yekutenga chikafu tongorara tese umba tichingoziva kuti hatina ndozvidini ndozviripo. Mbozapo wakuita sevanhu vaya vari kundi abuse. Kuti wana hautovatori. Zvakazodai iwewe ndo urutoroya wese vana wacho wafe kana wapera kufa tozoona kuti uchasara nei. Uyu wachafa uyu handisitoziva kuti chii chamuuraya. Ipoison zveshuwa here? Kana kuti wakaponda mwana? Kana kuti chii chakaitika? Nekuti mwana akafa na3 AM by 10 o'clock unga wapedza kufushira mwana. Kuti ndizive kuti ipoison handina chokwadi. Kuti ndizive kuti mwana akapondwa here? Kana kuti akabviswa mapatsi here? Kana kuti aita sei? Handina umbo hwakaita sei hwakazara. Asi kunzwisa kwandoita inini vana sabhuku vanotonga vari pasi pamambo. Makamboendesa here nyaya yenyu kuna mambo kuti mambo, inini mwana wangu anga ari munzvimbo menyu akashayika nenzira yandisinganzwisise, achibva avigwa futi inini ndisipo, achibva avigwa futi baba vake vasipo, achibva apiwa futi nzvimbo yekuvigwa nasabhuku. Nyaya iyi isina kumbosvika kumapurisa. Mambo vakatiwo chii kana makasvika kwavari? Inini kuna mambo handina kusvika. Ndingakunyeperei. Nekuti baba wacho vakanditi dhiri rako rese rouri kuita isusu nasabhuku naheadman namambo wedu wekunoku kwedu kuManicaland kunoku takatopedza naye. Saka zvakabva zvandipedza simba rekuti ndinogona kuenda kuna mambo pamwe wakamutenga kana kuti hawana. Ipapo handina kuzombokwanisa kuenda kupi ikoko. Kunhu kwandakakwanisa kuenda kumapurisa. Asi chiri kukumisai kuti mumbozama kuita izvozvo, nekuti vanogona kuva angori mashoko
avari kutaura ekuti imimi mupere simba. Chiri kukumisa iyo kuti nhasi dai muri kutaura muchiti ndakasvika kuna mambo vakanditi zvakati. Chii chiri kukutadzai kudaro? Iwe shoko iroro ndo rakandinetesa. Prazi pamwe pacho unengori ukamhanya wakadai wombotarisa kuti zvandaisa nyaya yangu kupolisi nimboona kuti wachaitora sei, wachaisvitsa papi. Wobva waona futi kuti kumapurisa kwacho hapana chiri kuita sei, hakuna chiri kubuda. Tiri kumapurisa iko ndanzwa muchiti mupurisa ari kuita nyaya yenyu. Maenda kwaari muchimubvunza kuti nyaya yangu yaapapi, akupai mashoko ekuti nyaya yenyu inonetsa kana ndiri kana pekutangira nekuti yakanyanya kuita yeukama. Mutemo unotarisa ukama here kana kuti mutemo unofana kungoshanda basa rawo, nekuti mutemo uripo pakuchengetedza munhu wese zvisinei nekuti akutadzira ndewe ukama here kana kuti nei iye ari kukoshesa ukama. Ane ukama here nemhuri iyi kana kuti haana ukama? Nekuti patori neumwe munhu weukama wemusha imomo anoita zvechine bhodhu akatonifonera aiti mbuya kuti tikutsanangudzirei mafiro chaiwo chaiwo akaita mwana wenyu, munogona kufenda. Asi dai mapurisa, sezvo nyaya makaiisa kumapurisa, agona kubata basa rawo nenzira chaiyo nyamwana wenyu inobuda pachena. Nekuti isusu kuti tinyatsokutsanangudzirei munogona kufenda kana kuti munogona kushaya kuti moita sei. Asi mwana amafira akaita hana kufa zvakadini zvakanaka. Kuti tinyatsokutsanangudzirei kuti ichi neichi ndo chakaitika pamwana nezera renyu tiri kutya kudini kukutaurirai. Asi imimi sambuya ndakutaurirai kuti muzviziye inini zvandinazvifarira zvandakaona zvakaita sei zvakaitika. Dai mapurisa aita basa rawo zveshuwa ndakatorowo mashoko iwo ndakangotaura sematauriro endiri kuaita kuno umwe shefu wokuguta urare ndichimuti ndo message yandaita sei yandapuwa. Shefu uyo achibva anditi ndinokumbira kuti mundipewo nhamba dzemunhu akutaurirai, isusu tinomuhaidha hatizomuburitsi pachena kuti ningi ndiye atipa chii information. Ndakavasendera nhamba dziya. Munhu uye akatozondifonera about 3 times achibvunza kuti ko mapurisa acho ari kumboita sei. Ndikati wakandikumbira nhamba wachiti wachazokufonerai zvikanzi handisati ndafonerwa. Pandatoona kuti nyaya yangu yafira kumapurisa. Ndoko yatomirira. Asika mutemo wemuno muZimbabwe kunzwisisa kwandinouita inini unoti kana vabereki vakaseparata vana vari below 18 vane kodzero yekunge vari pana amai vavo. Imimi pamakabva kuchipatara pamakarwara paipai chakakukonesai kuti mushandise mutemo iwoyoyo mupiwe vana venyu? Chii chakakukonesa izvozvo? Handina kutadza kuushandisa. Ndo patakaenda nehanzvadzi yangu paya panambotaura kuti takauya ndina hanzvadzi yangu tichida wachida kuti wataurira neiwo pachezvawo wandipe wana wachibva waramba bankuru ndo wakahaidha. Bvataenda kumapurisa polisi ndobva yanditi apply custody iende kukoti mupiwe wana anda koti. Bva ndaapply custody yai wekukoti bva wanditi sinzi wana wakuenda kuchikoro pakati pechinyi petemu chimirira wana wavhare by 9 December unge wane wana wako. Mwana uyo akabva ashaika 5 December. Ayo kwese kukunda kubata ndakunzwisisa. Asi apa pandoda kuuya ndepekuti izvo munhu ari kuramba nevana venyu havazi baba vemwana. Imimi ndimwe mune simba pamusoro pevana ava. Nei musina kushamisa kana kuenda kumapurisa kuti bamukuru wangu ari kuramba nevana vangu asi baba wavo vapenyu, inini amai vavo ndiri vapenyu? Friday yandadarika iyi ndakaitaura nyaya iyo futi zvakare kumapurisa ndikati ofisa ndiri kukumbirawo wana vakasarawo ndinge ndidini ndinge ndinawo. Mapurisa ndakataurira nyaya yangu ndopaakanditi isusu takatomboenda tichindotora mwana wenyu statement pakafa chinyi umwe wacho. Takawaona zveshuwa wana wadiki kana mashefu akatitaura kuti wana wane kodzero yekuenda kunani naamai wavo. Saka isusu zvatiri kuita ndezvekuti imimi endai motsvage pekurara mamutare, mangwana makuseni tisangane parural tokupai chinyi wana. Ndakarara zveshuwa kunoko kwamutare kunoko makuseni 10 dzakachaya vandafona zvikanzi mota yedu yawandirwa itori busy. Saka zvatakutoita ndezvekuti chitombodzokerai tozokufonirai. Vandati zvikanzi vandati saka imimi muri kuti ndodini because nhasi yatoo Sunday
inini mangwana mande pane kwadaida kumhanya kuenda kuHarare asi ndiri kudzoka ndisi kunoita mazuva akadini akawanda ndiri kupi ndiri ikoko zvikanzi alright ene takusimudza foni tifonere kwachitakatira kwachigodora tinzwe kuti wana wachiri kwachigodora here kana kuti wana wakabviwa nawo kupi ikoko kuna baba wacho tozokutaura kuti zvakamira sei asi wana wanofanirwa kuti wasarendwe mumaoko enyu vanati alright kana nchinge ndadzoka ndichakusenderai meseji ndichikutaura kuti ndadini ndadzoka zveshuwa ndakavasendera meseji ndichitori kusimuka kuHarare ndikati ndadzoka ndaamarusapi nyaya yenyu yaiwana yaapapi bva ndatiraya kufona foni haina kudairwa kusvika pari zvinezvi asi hamunawo here mamwe matanho amuri kutora nekuti kumapurisa tiriona kuti kuri kunetsa kune mamwe maorganization anomiririra vana pane vamakamboapproach here kuti vakubatsirei kuti muwane vana uyezve muwane ndingati jekeso kana kuti munzwisise kuti chii chakaitika kumwana? Pandakabva uku ndakadzokera futi kukoti bva ndasvika bva ndawataurira kuti wana vaya wandakambowirira kunoku nenyaya yawo kukoti washota wani wacho hapadini hapasina asi mafiro ake hapana kana kuti ndizoti chii kana kuti chii kana kuti ndezvechiwano here kana kuti kupondwa here kana kuti ipoison zveshuwa here zvotaurwa nechinyi newana sinzi wana wachiri chinyi wachiri wadiki wakabva wandirifeya kusocial welfare wachiti welfare ndo wanoita nezvechinyi nezvewana because wana wako wasikana wachada kuti watariswa kuti kugara kwavari kuitika ikoko nezera ravo hapana here zvakaitika zverepi zvechii ndakaenda zveshuwa kusocial welfare nefomu rawakandinyorera ndichibva ndaenda marusapi bva ndasvika bva ndarifila ndopa wakanditi nyaya yako tichaona kuti toifambisa sei because kune wana out of Rusapi wana wari kwaMutare saka isusu tichaona kuti tichazvifambisa sei tichamirira koo yedu kana isusu tichinge tazokufonera wozouya kuno saka ndisati ndaona koo yandati ndadini ndaona asi rubatsiro rwamuri kutsvaga amai Peshi maererano nekushaya kwakaita mwana uyezve maererano nekuti muwane vana venyu zvakare mutsvaga rubatsiro rwakaita sei kumhuri yeZimbabwe kuitira kune vanoona zvichida kune vamwe vane simba vari mumaofisi kana kuti vari pai rekuti vakwanise kupusha kuti vana venyu vasarendwe mumaoko enyu muri kutsvaga rubatsiro rwakadii? Inini rubatsiro rwendiri kunyanyotsvaga kumhuri yekuZimbabwe chekutanga ndechekuti mwana wangu akafa ndodoza kuti akafa sei uyezve akafa zvekunyatsoti kupondwa mishonga chii chakaitika because nanhasi vision yacho ichiri kundinetsa kungondoona guwa ivhu rakangounganidzwa kuti ndinzwisise kuti muguwa umu makaiswa munhu zveshuwa here kana kuti hamuna kana kuti mishonga yakashandiswa here kuti mwana afe kana kuti ifood poison zveshuwa ndochinhu chekutanga chiri kunyanyondirwadza mupfungwa dzangu kechipiri wana wangu wasikana ndendira kuti ndinge ndiinawo inini samai wani samai wawo ndinge ndichiona kuti chii chiri kuitika pane wana nhasi wana chii chiri kuitika ene zvanditozivi kuti wari kurarama sei kana kuti chii chiri kuitika mainformation unosangana nawo kune vanhu vakasiyana siyana nyangwe vamwe vanhu vemunharaunda kwavo kumba kwababa wacho ikoko vandotaura vachiti wana wenyu havasi kuchengetwa zvakaita sei zvakanaka inini pandinotaura nababa wacho ndichiti ndipe wana ndinge ndiinawo inini samai wechinyi wewana anobva andiharasa iye baba wewana wacho anobva andiharasa vati wana hatisi kuzokupa muri kuramba newana sei wana wacho futi musiri kukwanisa kuwadini wachengeta nekuti dai wana waungorutora keya nawo dai umwe wacho asina kuzosvika futi pakusangana neproblemu yaadini yasangana nayo wana wako watora wasiyira munin'ina wako nhasi izvezvi kwangu wari kunzi ndiwari kwachigodora ndikumba kwamukoma wacho wakungochinjanisa wana ndipe wana inini samai wavo ndinge ndidini ndiinawo wari kuramba wana bankuru obva watora advantage wechiti wana hatisi kukupai hatisi kuzokupai wana iwawo kana muine zvamuri kufunga kuita itai asi isusu zvatiri kuita nezvatiri kutoita hatisi kuzomira saka ina handisi kuziva kuti chiri kuitwa chacho kuwana ndezvemishonga here kana kuti ndezvekuita sei because ndikanotarisa mwana wangu musikana mukuru wacho atooneka kupusa kaanako kuti ndizive kuti chii chiri kumbonyatsoitika chawanenge wari kuti isusu zvatiri kuita ende hatisi kuzochinja ende hausi kuzobudirira handisi kuziva kuti chii chiwane here chii chiri kuitika kana kuti chii chiri kuitika
handisi kuziva kuti chii. Asi pamanga muchitsanangura ndanzwa muchiti bamukuru vakati isusu watiri kuda panapa kuti tizopa vana ihanzvadzi yenyu yakambovapa vana in the first place. Makambomuudzera kuti vahanzvadzi ndakuda vana vangu enda unotora vana vangu? Inini ndabva kurufu ndakafonera sisi waHombe mumba medu. Ndaona kuti kunanga straight kuna mukoma hazvisi kuita sei, hazvisi kuita. Ndakataura nasisi paWhatsApp. Sisi wakanditi amai nini tiri kugadzirira ndiri kurwara. Ndiri kugadzirira ndiri kuuya nyaya yakaitika yemwana ndakaidini ndakainzwa. Chiona yoti maita sei newana wadini wasara wacho. Ndopandakavati sisi nyaya yemuri kutsanangudzai iri kutonetsa, ndiri kutoshaidzwa kuti kuna sekuru ndombowataurirawo sei kana kuti ndoita sei because ina handisi kuziva kuti iwo pfungwa dzawo wari kufungei. Nekuti wana wari kunzi hanzvadzi yenyu yakayakosiya wana ndiyo ngayo itore chinyi wana. Saka ina handisi kuziva kuti mukoma wacho wari kufungei. Imimi sasisi mboedzaiwo kutaura nani namukoma munzwa kuti iwo wachati kudii, nekuti wana havangaperi kufa nemafira awari kuita iwaya takangonyarara. Inini handina kuziva kuti kutaura kwandaita kuna sisi wangu ndatadza kutaura. Because ndakazonzwa message yakubva kuna hanzvadzi yangu iyaya yakaendesa wana. Haana kundinanga inini straight direct. Asi akandotaurira muzukuru achiti hanzvadzi yangu handisisina kana basa nayo. Ari kuti inini ndotore wana ndinosvika sei kumusha kwaanga akaroorwa ndichindotora wana inini ndisina kuroorerwa. Vandatopindura muzukuru wangu ndikati wanogota wanosvika sei wasina kuroorerwa. Masvikira wakangoita musawo wakaenda nawo ndiri muchipatara ndo masvikira wanongodini awanongoita nekuti wana wari kutopera kuita sei kufa. Saka ndakabva ndaona kuti panenge pari kuita kukrashana kutaura. Sisi havana kusvitsa information semabudira yakaita kuna mukoma. Mabudira yakaita sei yakaita. Asi kunyange hazvo zvakadaro mubvunzo wangu ndova ndati chakakosha apa chishona here chekuroorerwa kana kuti kugarisika kana kuti kugadzikana kwevana kuti vagare zvakanaka. Chakosha apa wokoshesa roora here vana vachifa? Handisi kuchaziva. Ndosaka muri kuona kuti ndakaedza kumhanya kuti regai mboende kuno vanhu vemutemo wandibatsire. Regai ndimboendawo kuna naTitendai weDiamond FM wandiita sei wandibatsire. Nekuti inini handisi kuchaziva kuti wekumba kwedu wari kukoshesa roora here kana kuti wari kukoshesa sefi yechinyi yewana. Ipo papa handisisinawo chokwadi chakadini chakazara. Ndosaka muri kuona kuti ndiri kutoedza kutsvaga kuti ndobatsirika sei kuti nyaya yewana ijeke kana neniwo indijekerewo. Wana wasununguke neni wacho ndisunungukewo nge ndiine chinyi ndiine wana. Asi pari zvino nababa wacho muchiri kunyatsotaudzana? Friday wiki rapera ndo pandakapedzisira kufonerana naye. Achinditi zvese zvamuri kuita itai but panoshanda mapurisa panoshanda mari. Iwa nyaya dzako dzese zvauri kuita dzekuti uruda kumhangara urotora wana uda kuita sei hausi kuzobudirira ende wana iwawo ndichatiza nawo kwendoda kuenda nawo haufu wakawaona. Inini ndopa akanditi kana waruda kuroya uruda kuita zveuroyi neuroyi hwako iworoya wese wana wacho waita sei wapere. Nditori nayo message yandakazomupindura ndichibva ndati ufunga hako ndisina tarisiro yekuti nechimiro chakaitika pamwana kune vamwe vanhu vari kurwadziwa nezvakaitika pachinyi pamwana. Iwewe wotowana simba rekuita wange uri kunditaurira zvinoreva kuti pamwe dhiri rakaitika pamwana iwewe nefamily yako muri kumwe chete. Nekuti nendisina tarisiro yekuti unganditi kana huri uroyi huri kuita kana kuri kuita sei ita nekuti wana haumbofa wakawaona. Saka ini zvakandiburitsira picture yekuti baba yewana vanenge vari side rimwe chete nehama dzaani nehama dzawo. Asi pasina kugarisika futi kwakanaka kwewana kuri pai kuri pakati. Iye wacho asiri kutarisa chimiro chewana kuti wana wakagara zvakanaka here, ambofa uyu afa sei kana kuti zvaita sei, haasi kuzvitarisa. Nokuti ndambonzwa futi muchitsanangura muchiti aitoti zvenizvo iko zvine zvinhu zvakandiomera kana zvichiita tumira vana bhutsu nemabhuku nechichi chii chiri kumukonesa? Kunetsana kwenyu muri kushandisa vana kurwisana here kana kuti
chamutadzisa kuti ape vana imimi sezvo muri wana chehuviri chekuti mukwanisa kuchengeta vana. Chii chakaitika? Kunetsana kwenyu muri kuisa vana pakati here kana kuti ndiye akutsvaga nzira yekungokurwadzisai? Nekuti mukadzi wese tinoziva kuti pane vana vake ndo pane mwoyo wake. Chii zviri kufamba sei? Inini ndiri kuona kuti hondo iri pakati pangu naiye. Iye arida kuedza kubvisa wana kwandiri, arida kuedza kupa wana information isiri iyo. Saka asiri kukwanisa kuti andipe wana, because ukada kuona kuti ndikataura nyaya yewana wanoita kunge wasiri wangu. Unotonzwa munhu achitaura kuti kana dai kuri kunzi mwana aitei kana kuti hatina kana basa newe hatitombokutsvagi. Hamunditsvagi. Saka ini ndinozopindura kuti muri kunditi hamunditsvagi. Nekuti uyu wacho akatofaka uyu makaita zvese musina kundidini, musina kunditsvaga. Saka zvitorowo kuti simba racho rekuti muite zvemuri kutaura mutori naro, but wana wari wangu. Saka ini ndiri kuona kuti wana wari kupinzwa pahondo isiri yani yawo. Uyezve wana ndo wari kushungurudzwa. Nekuti iwo wana wega nemuromo wawo wandaura kuti isusu mama hatinogara zvakadini zvakanaka, tinoda kuti tiende kwamuri. Nyange vanhu vese vangu vari parufu ipapo, wana wakachema. Bamukuru vakatoti isusu tiri nemutemo wedu yepanapa, wana ivo vanotoroorwa vari panapa, ndoda kutovapa mutemo wangu, but ndakashayazwa kuti mutemo wacho waruda kuedza kupa wana ndeupi ipo papa. Nekuti wana wega wari kuchema. Ukaona mwana achichema zvokuti unotozonzwa tsitsi kuti mwana acharwadziwa nemusoro, asi wana uri kungoti wana hatikupi, hatisi kuzokupa chinyi wana. Handisi kunzwisisa kuti ipo papo wari kuzvifambisa sei. Nokuti nini chiri kundinetsa ndechekuti ko ivo chiri kuzovapa simba rekuramba nevana vemunhu wavari kuti hure, munhu wavari kusema vachida kurambirana nevana vavo. Vari kurwana kupi simba rachona rekuchengeta mwana uye mufananidzo wandingapa mashoko avari kushandisa kuti hure? Handisi kuziva. Nekuti ndo muromo wandaura kuti ukaona munhu akaita wana usinawo muroora ihure, ende zveshuwa wasinawo chawakadini chawakabvisa. Saka ini ndofunga pandakagara nawo tichiita wana ndaifungidza kuti pamwe munhu akawana mari achadini acharoora, ini ndisingazivi kuti iwo wari kutondiita hure pamusha pani pawo. Aiwa, tichipendera ndoda kuti ndine urombo uye nyaradzwa inashe. Tine ruwimbo rwekuti kune vese vari kuona vane simba vachakubatsirai kuti muwane vana venyu uyezve muwane yandingati clarity kuti chii chakaitika pamwana. Muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwira nyaya yamaipeshi vakanetsanawo nemurume mushure mezvo ndobva varwara vana vakazotorwa nehanzvadzi yavo vakaendeswa kumba kwababa wavo. Asi zvisinei mumwe mwana akazoshaya zvisinganzwisisike, akavigwa futi nenzira isinganzwisisike, amai vake vasipo, baba vake vasipo. Nhasi uno muri iyoyo futi iri kuramba kupa amai peshi vana vavo. Ameno kuti mutemo unotiwo chii nevana vanochengetwa nevasiri vabereki vavo vasati vasvika 18. Vauya kwamuri muri Zimbabwe vachichema kuti ndibatsireiwo ndiwane vana vangu, ndibatsirei ndinzwisise kuti chii chakamboitika kumwana wangu. Kune vese vane simba vanokwanisa kubatsira amai peshi, namba dzavo ndo dzatichaisa pazasi pescreen kuti vabatsirei vakwanisewo kuwana wana wavo, vakwanise kuwana clarity yekuti chii chakambotora nzvimbo pamwana wavo. Ndakamirira Zim News Beat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere, ndichiti chisarai.